Musoro wengano wanhasi unonzi Vasikana nevakomana Shumba. Kare kare kwakanga kuine vakomana vana. Vakomana ava vaishamwaridzana zvikurusa. Asi vakomana ivavo vaipota vachisanduka shumba kana vava vega musango. Kana painge paine vanhu kwavo vaisandukawo vachiva vanhuwo. Mumwe musi vakomana ava vakaenda kune imwe nyika kwavakanga vasingazivikanwe kundotsvaga vasikana vokuroora. Zvino vachifamba zvavo saizvozvo, nepatsime paivawo navasikana vana, ndokubva vati nechemumoyo, Mariga akombora. Vasikana vakakwazisana navakomana zvikapera. Vakomana vakazokumbira vasikana mvura yekunwa. Vasikana vakachera mvura nemukombe vakavapa vakanwa. Kahanzvadzi kavasikana ava kavaiva nako kakanga kamire zvako kwakadaro uko kachiona zvako zvose zvaiitika. Vakomana vakanyenga vasikana, ivo vasikana vakada, zvino zvikanzi navasikana, Imi chisvikaiwo kumusha kwavakuru vedu vakuoneiwo. Vakomana vakati, Zvokuti tisvike kumusha zvava kure. Isu zvatadana chete ngatichitotizisanai mukumbo chete tiende kwedu. Vasikana vaya vana vakati, Zvakanaka, handei chero imi muine chokwadi chokuti munozotiroora. Zvino sezvo vasikana vakanga vaine kahanzvadzi kavo kavakanga vaenda nako kutsime, ivo vakafunga zvokuenda navakomana vavo, vakakati, Iwe hanzvadzi, chidzokera kumusha. Kahanzvadzi kaya ndokubva karamba kudzokera kumusha kega. Vakayedza mazano api neapi okuti kahanzvadzi kavo kadzokere kumusha asi iko kakaramba. Zvikanzi iwe dzokera kumusha kwatiri kuenda kure haugone kufamba rwendo rwurefu. Iko kakati ndinoda kuendawo nemi chete. Kuzoti vaona kuti vakundika kuti kahanzvadzi kavo kadzokere kumusha vakazongoti handei zvedu naye. Nekuti vasikana vakanga vava kuti tikapotswa kuwanikwa navakomana vakanaka zvakadai, hapana kwatichazowana vamwezve vakomana vakadai. Vasikana navakomana pamwe chete nehanzvadzi yavo vakasimuka vakafamba zuva rikadoka. Vakomana vaya vakati kuvasikana vavo, Vasikana zuva radoka, ngatitsvagei patinorara nekuti hatingafambe nousiku sezvinonzi tiri kutandaniswa. Vasikana vakati zvakanaka. Vakatsauka vakakuhwa moto wavo pedyo napachuru panova ndipo pavaizovata. Vakomana ava vaiva netsapo yavo yehupfu nenyama yavo yakanga yakaoma. Vakaudza vasikana vavo kuti vabike sadza, nyama vagoita yekugochera. Vasikana vakabika sadza vakagocha nyama. Vakapakura sadza vakapa vakomana vavo vakadya. Vachinguno kudya saizvozvo, vakomana vakati kuvasikana vavo, Mitemo yamasango inoti, Kana muchidya nyama musango, musagurugude mapfupa muchibva mapedzeredza munyepfu wacho. Asi kuti munodyawo muchisiira imbwa dzemuzinda wamuri. Zvino imi idyai muchikanda mapfupa kure uko, kuitira kuti imbwa dzemuzinda dzizodyawo kana dzauya. Nyamba izvi vaiitira kuti zvavaizenge vapinduka shumba usiku vazopwanya mapfupa acho ndivo vava shumba. Vasikana vakaitawo zvose izvozvo zvavaiudzwa chinyararire. Asi vakanga vasingazive kuti vakomana vavo vaipinduka vachiva shumba. Zvavakati vapedza kudya sadza, vakatandara zvavo navasikana vavo kuzoti nguva yokuvata yakwana vose vakavata. Asi vakomana ava vakazomuka pava pakati pousiku vasikana vavo vose vavata hope dzokufa savanhu vakanga vaneta nekufamba. Vamuka kudaro, vakomana vaya vakafamba chinhambwe chakati kuti ndokubva vapinduka shumba ndokudzokera kundodya mapfupa aya airaswa navasikana vavo zvavaidya sadza. Vasikana havana kuzomboziva zvainge zvichiitika asi hanzvadzi yavo iya ndiyo yakazviona haina chayakataura kuhanzvadzi dzayo. Vakomana shumba vaya havanawo kuziva kuti katezvara kavo kainge kavaona zvavainge vava shumba. Nokudaro vakomana shumba vaya vapedza kudya mapfupa vakasandukazve vachiita vanhu ndokubva vadzokera zvavo kundovatazve. Mangwana acho kwaedza, ava vose vakamuka vakafamba zvakare vachienda kwaiva, kwaiva nerwendo rwavo. Zuva rakadoka vakatsvaga pokuvata vakabika sadza ravo nenyama yekugocha vakadya. Vasikana vaya vairasazve mapfupa sapakutanga. Kuzoti usiku vasikana vose vavata, vakomana vaya vakamuka vakasandukazve shumba vakatanga kupwanya mapfupa aya aipota achiraswa navasikana. Kahanzvadzi kavasikana ava kakasvinura kakaona vakomana vaya vatopinduka shumba kare. Kakavata hako. Mangwana kwaedza vakomana vaya vava vanhu zvino vakati, Vasikana, chimbosarai zvenyu pano isu tichamboenda kurwizi uko timbonogeza tinodzoka nokuchimbidza. Vasikana vakati, Zvakanaka. Zvino vakomana vaya vaenda kudaro kahanzvadzi kakasara kutaurira hanzvadzi dzako kuti, Vakomana venyu vanopota vachipinduka shumba usiku mose mavata vachidya mapfupa aya amunenge muchinzi rasai. Achazodyiwa nembwa dzemuzinda. Vasikana vakati kuhanzvadzi yavo, Iwe unonyepa chaizvo. Ndokusaka takanga takuti sara kumusha. Taiziva kuti hauna hunhu kwahwo. Ibva wanyarara uti zero. Usazozvipamhidzazve zvokutaura nhongwa dzakadaro. Kakomana kaya kakabva kati zii. Vakomana vakadzoka kurwizi kwavakanga vandogeza vakati kumhandara dzavo, Handei! Vakasimuka vakapinda mugwara ravo vakaenda. Vakavata munzira kwamazuva matatu, rechina ndokusvika pabako paigara vakomana Shumba. Zvikanzi naivo vakomana, Tasvika zvino patinogara. Chisunungukai zvenyu vasikana, kutsime kunocherwa mvura uko. Huni ndidzo idzi dzamunongoona dzizere sango rino rose iri. Vasikana vakaenda kutsime kundochera mvura namaguchu, midende asi vakanga voita sevava kunyumwa. Izvi zvakanga zvakonzerwa nemhaka yekuti pavakanga vanzi ndipo pamusha pedu pakanga pasina kana neimba zvayo. Uye kwose kwavakafamba nako vachiuya kunogara vakomana ava havana kumboona musha wemunhu. Havana kufunga kuti vakomana vavo ishumba kwete. Chavakanga vava kufunga ndechekuti zvichida vakomana vavo imhondi kana kuti magandanga. Iyi yaive nyaya yavaikurukura zvavo vachienda kundochera mvura. Vakasvika kutsime vakachera mvura yavo vakadzokera kubako ikoko. Vakabika zvidyiwa vakadya. Vapedza kudya vakatandara samazuva ose kuzoti vobatwa nehope vakavata. Mangwana acho kwaedza vakomana vaya vakati kuna tezvara wavo, Vatsano handei kundovhima. Tezvara akati, Zvakanaka. Vakasimuka vakaenda kudunhu ravaivhimira. Vasvika ikoko vakati kuna tezvara wavo, Tezvara, muno musango mune mhuka dzamusati mamboona dzinotyisa chaizvo. Zvino zvotokuitai ndozvizvi, tokusungirai mumusumbu mushunje weuswa, kana tadaro tokupa tokupaikai pama, pamhangwa yemuti tokusungirirai ipapo zvakasimba kuitira kuti muzorega kuona zvinoitika. Mugorega kutya. Kana tapedza kuvhima tinokutururai tokusunungurai tichizobva taenda kumusha. Tezvara akati, Zvakanaka. Nyamba izvi vaiitira kuti kana ivo vakomana ava dzava shumba, vatezvara varege kuzviona. Kubako kuya tezvara haana kusiiwako nokuti zvainzi vasikana vangasare vodzokera kumusha kwavo sezvo ivo vakanga vasina musha. Tezvara uya akasungirwa muuswa ndokubva anzi aturikwa pamhandi yemuti mudenga ivo ndokubvapo zvavo. Zvino vati fambei chinhambwe chakati kuti vakapinduka shumba ndokutanga kubata mhuka Zvino ivo vava shumba. Tezvara akapeura uswa zvishomanana akaona zvose zvainge zvichiitika. Vapedza kuvhima kwavo vakapindukazve vachiva vanhu. Ndokuvhiya mhuka dzavo ndokunotora tezvara vavo vouya votakura imwe nyama voenda kumusha pamwe chete natezvara wavo. Svikei kubako kuya Vakadzi vavo ndokubva vatambira vahombarume nyama yakarongedzwa. Ivo vakadzi vakati nechemumoyo, Uku ndokunonzi kuroorwaka uku. Nyama haizi yenhamo. Ah maonaka vasikana, hanzvadzi yanga yoda kuti tirambe varume vatsvene-tsvene vakadai. Ivo varume pataurwa izvi vakange vadzokera kundotora imwe nyama yainge yasiiwa musango yatadza kutakurwa kamwe chete. Vakomana vaya zvavakasvika kuya kwavainge vasiya nyama vakatanga vapinduka shumba ndokutanga kudya nyama nokupwanya mapfupa. Tezvara ainge asiiwawo kubako kune vakadzi. Vapedza kudya nyama vakatakura yakanga yasara voenda nayo kubako iroro rainzi ndiro musha wedu. Svikei kuya vakadzi nemhururu nemhururu kupururudzira varume vainge vauya nenyama. Varume vakati ah vakadzi vedu vafara. Uye vakatokanganwa kumusha vakomana. Zvomusi uya ndokubva zvaperawo. Chifume chamangwana vakati kuvakadzi vavo, Tibikirei sadza, tiri kuda kumboenda zvedu musango kumbonotandara. Vakadzi vakabva vabika sadza nenyama yakabikwa ndokuvapa, ivo ndokubva vadya. Vapedza kudya vakasimuka voenda zvavo musango, kanzvadzi kaya ndobva kasara kounganidza hanzvadzi dzako ndokubva kati kwadziri, Zvechokwadi varume venyu ishumba. Zvikanzi nehanzvadzi dzako, Iwe wakazviona sei? Iko ndokubva kataura zvose zvakaitika kariko musi wavaenda naye musango. Asi bva nyangwe zvazvo zvakadaro, hanzvadzi dzose dziri ina hapana akazvibvuma. Iyewo akati kwavari, Kutaura idi, tikaramba tiri pano tichauraiwa tichibva tazodyiwa nevarume venyu. Vakaramba vachiitirana nharo kudaro, imwe hanzvadzi yokupedzisira yaitevedzana nemukomana uya ikati, Imi, hanzvadzi iyi pamwe iri kuzviona izvi. Ngatiregei kungoramba tichimuitisa nharo. Vakuru vakati benzi rakareva hondo. Vamwe vatatu ava vakati zvokupi. Ndizvo zvatakanga tati hanzvadzi ngaisare. Ikatitevera inotipfuudza. Zvino chionai. Yava kuda kutiparadza pavarume vedu. Zvino hanzvadzi iya zvayakaona kuti hanzvadzi dzayo dzaita nharo, yakazoimba zvayo rwiyo munodavira muchiti tevera zvine muswe wazvo. Mushauri. Vana vedu marema. Vadaviri, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema, vatevera mabapatyuro. Hanzvadzi dzose, kunyanya nhatu dziya dzainge dzisina kuwirirana naye dzakati nechemumoyo, Mwana uyu asi ane chamugara here? Ko ari kuda kutirambisa navakomana vedu here? Vachinguno kufunga kudaro, varume vavo vakabva vasvika vachibva musango mavakanga vaenda. Musi uyu havana chavakauya nacho, zvichida vakashaya mhuka here kana kuti vakabata vakadyira ikoko kusango, hapana angaziva, sezvo vakanga vari ivo vega pachavo chete. Sezvinei zvazvo, ava manheru vakabika sadza vakadya samazuva ose. Asi kahanzvadzi kaya kapedza kudya kakatanga zvekuimba rwiyo rwako. Vana vedu marema, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu marema, vatevera mabapatyuro. Zvino vakomana vaya vachinzwa rwiyo urwu kuimbwa navatezvara wavo vakabva vaita sevanyumwa Ivo pachavo ndokubva vatangawo kudavira rumbo rwacho vachida kutsitsa tezvara. Tezvara airamba achiimba panguva yose yainguno kushushikana vakuwasha nehanzvadzi dzake mumoyo. Mushauri, Vana vedu marema, tevera zvine muswe wazvo. Vana vedu mabapatyuro, Tevera zvine muswe wazvo. Vane muswe uri mumapako. Tevera zvine muswe wazvo. Aah wadii karanda kedu vakuwasha shumba. Tevera zvine muswe wazvo. Ndatoti mhuru yaenda ndaswera tezvara. Tevera zvine muswe wazvo. Haudaro kunyatsoreva vakuwasha. Tevera zvine muswe wazvo. Watii karanda kedu Tevera zvine muswe wazvo. Urwu rwiyo rwaiimbwa nehanzvadzi komana raiva riri zirevera muchibhende kuti hanzvadzi muri marema, makada varume vanopinduka vachiva shumba. Ava vakomanawo pashure pokunge vanyumwa vaiimbawo vachiti, Watii karanda kedu. Uku kwainge kuri kureva kuti Hauna chaungaite sezvo uri pwere yakadai. Vapedza kuimba vakadya sadza, nguva yokuvata ikasvika vakavata. Mangwana vakomana vaya vaendazve kundoswera musango samazuva ose. Tezvara uya akasara achiruka nhava yake yaaifunga kuti yaizokwana kugarwa kana kupindwa navanhu vashanu. Apedza kuiruka akapinda mukati mayo nhava akatanga kuimba achiti. Bhaa tundu chitundu musere musere toita musere musere toenda kwedu tundu toita musere musere toenda kwedu tundu toita musere musere toenda kwedu. Nhava iya ndokubva yabhururuka zvino yava mudenga chaimo zvikanzi ndava kukuendesai kusango rinovhima varume venyu mhuka. Imwe hanzvadzi iya yakanga isina nharo dzakanyanya ikati, Handei hanzvadzi. Ndokubva nhava iya yoendeswa ikoko. Svikei kuya vari mudenga saizvozvo zvikanzi onai shumba ina idzo. Varume venyu ivavo. Ndipo pakazotanga Dziya dzimwe hanzvadzi kubvuma kuti chokwadi varume vedu ishumba. Imwe hanzvadzi iya yakanga isina nharo dzakanyanya ikati kune vamwe vayo, Mazvionaka maiti hanzvadzi yedu inoda kutipfuudza kune varume vedu, zvino icho chii icho? Hadzizi shumba here idzo? Zvino va, vaya vamwe vakanga vasisagone kupindura kana kutaura nemhaka yekutya. Hanzvadzi sikana iya tsvene ikati kuhanzvadzi komana yayo, Tidzore hanzvadzi, tindotora uye asara kwatabva azozvionerawo ega. Vakuru vakati muto wekupungurirwa hauseveswe sadza rikapera. Kanzvadzi ndokubva kadzokera kuya kwavainge vasiya imwe hanzvadzi iya yenharo dzakanyanya. Svikei garei pasi nenhava yake. Vaya vamwe vava kutaurira uya zvavakanga vaona, iye akati inhema dzenyu, ivo mavaona varume vedu here? Zvikanzi naivo kwete taona shumba ina chete saka ndivo nekuti ivowo vana. Uya ndokubva aramba achiita nharo dzake saizvozvo. Vaye vatatu vakati uya ngatimusiyei. Isu ngatirongedzei tiende kumusha. Tikaramba tiri pano tichaguma tapadyiwa chete. Ndokubva vamwe vaya vose varongedza zvinhu zvavo munhava imomo rongedzei ivo zero. Nyama yakanga irimo yakanga yakasasikwa dyore dyore munhava iri isiyei Zvikanzi, Hanzvadzi pindai munhava tiende. Hanzvadzi komana ndokubva yapinda munhava pamwe chete navaya vatatu vakanga vaona kuti varume vavo ishumba. Ndokubva arudenha rwiyo rwake rwenhava. Bha tundu toita musere musere toenda kwedu tundu toita musere musere toenda kwedu bha tundu toita musere musere toenda kwedu. Vava mudenga saizvozvo vakaona vanhu vaya vari kuuya dziri shumba nokuti dzakanga dzafunga zvokuti vanodya vanhu ivavo vose nemhaka inoti dzakanga dzaita mazuva maviri dzisina kuuraya mhuka huru dzadzaizodya dzichiguta. Zvikanzi nhasi hama yedu inodyiwa hanzvadzi Takunanzva makumbo huya tidzoke tinomutora kana aramba rwazvino tomusiya. Kahanzvadzi kaya ndokubva kaita sezvakanga zvarehwa nehanzvadzi dzako. Svikei kuya zvikanzi iwe simuka upinde munhava umu. Usiye wandoona togozokudzora zvako. Vamwe ndokubva vava kutora twuro twake twose vachiisa munhava zvose neimwe nyama yavainge vambosiya mbare mbare havo munhava pindikiti. Kanzvadzi kaya kakabva katanga kuimba rwiyo rwako. Ba, tundu, toita musere musere toenda kwedu. Tundu, toita musere musere toenda kwedu. Ba, tundu, toita musere musere toenda kwedu. Kanzvadzi kaya ndokubva kaenda kaendesa nhava iya kunzira ikoko kwainge kuchiuya neshumba. Zvino idzo dziri kuuyawo ikoko zvikanzi, E, iwe unochiramba kuti vanhu vaya havasi shumba. Tarisa uone izvo zviri kuenda kubako izvo. Zvii izvo zviye? Kana neremuromo raakazombowana, kanzvadzi ndokubva kaderedza nhava kuti shumba dzivaone. Idzo dzichiona dzakafa neshungu. Aah deredza tezvara deredza kudoti tisvetuke dzibate nhava iyoyo zvaramba. Dzatadza kusvikira nhava yava kure. Kahanzvadzi kaya ndokubva kava kuimba. Ba Tundu toita musere musere toenda kwedu Tundu toita musere musere toenda kwedu Tundu toita musere musere toenda kwedu Ba Tundu toita musere musere toenda kwedu Vakomana shumba vaya ndokubva vasara ikoko uye mukomana nehanzvadzi dzake ndokubva vaendawo kumusha kwavo. Svikei kuye kumusha kahanzvadzi komana kaya ndokubva kaudza vabereki zvose zvakanga zvaitika. Vabereki ndokupira kumidzimu kuti vana vadzoka ndokuzobikwa doro rokupembera. Zvikanzi namadzisahwira, vakuru vakare vaiti, Rooreranai vematongo. Kuroorwa kana kuroora kwausingazive unodyiswa muko. Chionai nhasi kakova kamusinzwi kadira muna taisireva. Ndipo pakapera sarungano. Saka hama dzadiwa, kana muchikwanisawo kuisa mumacomments kuti chii chamadzidza mungano yanhasi. Ndatenda zvangu nekuteerera kwenyu.